Kwaiwai mabuja tauya dzanyasi zuwa rochitatu mwedzi uno waMbudzi. Tiri kutanda nhau iriko kwedu no kwaMutoko wobato roCCC wagoreketa kuti kwatoita wanhu woZANU-PF waenda kokuba wanhu nokuvhundutsira wanhu. Izvezvi palibe agoziva kuti zvichapera sei nokuti wanhu wokuMutoko East wadhi yochipfumbamwe watoripa kushushikana kureketa kuno. Kwai izvezvi nonyaya yesarudzo dzokutsiwa wanhu dzinoda kuitiwa mwedzi uri kuuyayu pakatoita kunyangariwa. Wobato roCCC wagoreketa kuti wanhu watatu wangu waripo wachida kumira so wanhu batori wairi wacho watoreka zvokuti wachazvidaba. Kwai mubodzi wacho akagotapiwa mukadzi akatohwa usiku kwaida kunyorwa wanhu kuti wagopinde pasarudzo. Pakaita kunyangariwa chaipo. Idi zvakaita kuoma heno kuti zvichapera sei izvi, asi rwendo huno zvinenge zvichanetsa. Tiri kufara kuti Gender Commission wagoburitsa masoko wari kureketa kuti zvakaitika zvokukubiwa kwaMP Tofa nevamwe wadzimai kumatobo nokuinsiza zvinhu zvisvinuba. Tiri kufara kuti izvezvi watoreketawo kuti zvakaitiwa noZANU-PF zvisvinuba. Ticharamba hedu tichiona kuti zvinenge zvichimbopera sei. Mureketo waburitsa wacho uribe hawo kureketa zvokuti ZANU-PF yakaita, asi wareketa pachena kuti mhirizhonga yakaitika, kukubiwa kwevanhukadzi kwakaitika kusvinuba mumatongerwo enyika. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Wakuru wehurumende wagoreketayo kuti kunyoresiwa kwavapwere vanenge vachida kuenda kodzidza kuzvikoro vachigara ikweyo zvinonzi pachirungu maboarding schools kwai kwakutoenderera mberi. Kwakatanda zuva rokutanda remwedzi uno kusvikira kuzuva rokugumisira regore rino. Kwai vanoda kunyoresa vapwere wavo endai konyoresa pane inonzi emap.co.zw kuti vapwere venyu vagopiwe nzvimbo zviite zvisvinu. Ticharamba takaringa kuti inenge ichipera sei nhau iyi. Kwabuditsiwa rimwe gwaro rikureketa iro kuti kune vapwere vanosvika zviuru 5 chaizvo gore rapfuura wagobatiwa nechirwere icho shuramatongo nokuti wanamai wavo vakaramba kupinda pachirongwa. Idi zvakaita kuoma. Kwai ipapa itima kana kuti kusaziva heno kuti chii, asi kuramba kwaana amai wacho kupinda pachirongwa ndokwakonzeresa kuti vapwere vanosvika zviuru 5 waite kubatiwa nechirwere ichi. Idi dai waita kusiita tusvinhu chaiko wabereki zvareka kutekeshera. Magweta akawanda munyika ari kubvunzana nokubvunza kuti ko sei zeki yakagoreketa kuti yakumisa kuitiwa kwesarudzo dzokutsiwa wanhu kumakanzuru nomudare reparamende, asi iribe kumisa pokare kubisiwa kwewanhu wacho mudare reparamende kana mumakanzuru. Wamonzora izvezvi wari kufamba nobheura ravo wachindoita zvimwe bodzibodzizvo zvokubisa wanhu wanenge wakaita kusarudziwa newanhu. Apa wari kubva watoziva hawo kuti pachiribe kana sarudzo dzichaitika zvaakutoita kuoma. Rekai tione kuti zvichachinja chere kana kuti zvichadini. Peno ndokuti dare reparamende wanenge wapinda wagosimbise mutemo uripo kuti ureke kubvumidza zvinhu zvakaita kudando. Zimbabwe Democracy Institute wagoburitsawo pokare rimwe gwaro ravo rikureketa kuti wamunangarwa kwai ndo munhu ari kuita kuvhiringidza wanhu chaiko zvaindoitirwa naMugabe zviya. Izvezvi kwaiwo mapato anopikisa vari kuita kugara iri njodo chaiyo, kugara wakaita kusonwa sokunge wanhu vari kujurujiwa nemajuru. Pakaita kunyangariwa chaipo. Heno ipapa kuti zvichapera zvakanaka chere kana kuti panenge paribe chisvinu ticharamba takandoringa. Wazhinji izvezviwo mapato anopikisa wari kuita kupazika nzero kuti woita sei kuti warekete zvavari kuda kuitazvo wanobva waendewa pamberi. Kuti waramba wakanyarara pokare wanhu waakuita kutadza kugarisika kunge wakaisiwa moto kumagadziko. Heno kuti zvichapera sei ticharamba takaringa. Chiwenga wagoreketayo kuti hurumende yakabisa bhodhi roPSMAS kureketa kuno nonyaya yekuita zvouori, asi tiribe kumugwa kuti pane asungiwa kana mubodzi kundobisiwa hawo wari kuisiwa kwaari kuisiwa ikweyo paribe kusungiwa. Zvinotibatsirei so nyika? Tiri kuda kubenhutsa kamaridzo dzinenge dzabiwa nouoridzo,
asi palibe chiri kuitika. Wagotoreketa pokare wakati hurumende yakuda kutotora iyo kambani yoPSMAS kuti iite yayo pokare. Hurumende iyi heno mabi angu kuti zvine chazvinochinja chere. Judicial Service Commission kwaye wakagoenda kopaza kumba kwaye akamboita mutongi Erika Ndewere kuti watore motika iya yorudzi Mercedes Benz iri ikweyo. Kwaye motika yaaisenzesai ari kurambira nayo achiti ada kugoitenga zvinoita vamwe asi ari kurambidziwa. Agototi Wamaraba Judicial Service Commission waakuita zvorusarura zvinoitirana norudzi zvinonzi pachirungu tribalism. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti ichapera mushechere iyoyi. Asi dai wari wamwe waireka hawo kuita yekuhwisa kana iri yawo wanozondoipuwa basi mumakore anoteera hurumende yachinja kana kuti zvinhu zvachinja. Tiri kufara kuti mune zvemabhizimusi Zimbabwe kwayatanda kuendesa marasha okuhwange aye kwayaendesa kunyika yoChina. Tiri kufara nazvo tikai tigoona kuti zvine chazvinounza chere chouwiri kunyika kana kuti panenge paribe. Mutengo peturu kwaiwakwira pokare nomasendi 3 zera yati iyo peturu lita ribodzi rakuita $100 nomasendi 50 kana kuti mari yomunyika $242 nomasendi 45 $992.45 pachirungu. Dhiziri kwairi chindoripa $1 ribodzi nomasendi 43 ekuAmerika kana kuti yomunyika churu chibodzi nomasendi 43 $1,091.73 pachirungu. Rekai tigoramba takaringako zvinoperera. Kanzuro yegura roBulawayo yagoreketa kuti yada kupedza mari inoita mamiliyoni 5 emari yekuAmerika kuingidzira zvakagara zviripo zvemumanhandare dzobhora kuti dziite zvinoita kuti dzigone kugotambirwa mitambo yopasi rese. Rekai tigoringe kuti wachazvikona chere kana kuti paribe chinenge chiitika. Munyaya yegumisira tiri kufara pokare kuti Sikandaraza aitiwa mumwe wanhu wanokona kupuwa mubayiro kana akavhoterwa zvisvinu padandemutande. Kwaipapa paari kufanira kuti avhoterwe nowanhu kuti apinde pakunzi ndiye akatamba zvinomwisa mvura mumwedzi watabvayo. Idi handei kovhota ndokunoita kuti tihwine ikoku kuvhotako. Tiringedzo pasi rese. Womapurisa okuSouth Africa waboya mutumbi wewanhu inoita 20 kune imwe mugodhi iri kusenzesiwa kuKrugersdorp. Pakaita kunyangariwa chaipo ipapa unosaya kuti hei zviri kumbotekaira sei. Kwai wanhu ava vari kufungidziwa kuti makorokoza akapfuhwa akapfa. Pakaita kunyangariwa. Wozesco kuZambia iri zesa ikweyo wagoreketayo kuti kunenge kuribe kudzimiwa kwamagetsi nokuti dhamu roKariba rapwa. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Kana chike zvikaitika izvozvi kuti paribe kudzimiwa kwamagetsi mobva matoziva kuti kweduno inyaya yekundobihwa mari nokutadza kurongeka kwavakuru wedu kana zvikaramba zvichidari. Tafara chaizvo kumbwa kuti wanhu wokukinya kunzvimbo inonzi Mbeere South kwaiwatandanisa Godfrey Kingangi ari ndiye mumiriri mudare reparamende ikweyo nonyaya yekutadza kuita kwache kuita tuzvinu. Tiri kufara izvi ndo zvinoda kuitiwa vanhu vese izvozvi. Dai nyika dzese dzaita kudari kuti wareke kugotijairira. Heno kumabi angu kuti munozvionawo sei. Tiri kufara pokare nyasi kwakanaka. Uhuru Kenyatta naOlusegun Obasanjo wakwanisa kuti waite katombo kanyaya nowanhu vari kuhwisana kuEthiopia wehurumende noTigray. Tiri kufara kuti izvezvi watonyorerana pasi kuti wakumbomira kuhwisanako. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Dai zvaramba zvakaita kudando kudipfa maku kunodiwa idi. Tikakwira tichienda kuPakistan akamboita mutungamiri wehurumende ikweyo Imran Khan kwai apfuhwa gumbo kuIslamabad kwavanga ari ikweyo. Rekai tigoone kuti zvinoita sei. Aiye agoinga ari kutungamira vanhu kuratidzira kuti hurumende iite tusvinu iitise sarudzo makuno yano. Rekai tione kuti zvichapera mushechere. Tiri kufara kuti kuBritain hofisi inoringa nezvoumbavha hwakanyanyitsa yoSerious Fraud Office kwaiyagopa chopenzi kukambani yoGlencore chinoita mapondo
200 makumi masere wemamiliyoni 280 million pounds. Kwainyaya yokuti waigwenda kuhurumende dzokuAfrica wachivapombera mari kuti wagopiwe basa zvisiri pamutemo. Tiri kuramba tichitenda izvi. Dai kuAfrica kwacho kukagoitawo hurumende dzinosimba kusimuka kuwapawo choupenzi nozvakadandi. Izvi tinozvitenda izvi. Rekai hedu tifare tiri ipapo tichimirira nhabvu yanyasi iri kutamba izvezvi chikwata chemanhew nezvimwe zvinenge zviri kutamba. Tichagokunyepai kuti zvinenge zvamira sei tiri ipapo zvedu mabuja. Panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.